Uye teremekedzi baba vedu panzvimbo ino, baba namai matifunga mzera mambo Jesu. Amen. Tinofana zvizhinji zvataurwa first lady kumba kwedu vari pano chiziye. Amen. Karigarika sinopinda mushoko. Ndaniverenge shoko raMwari kubva kubhuku yaJohn chapter 9. John chapter 9 from verse 1. And as Jesus passed by, he saw a man who was blind from birth. And his disciples asked him, Master, who did sin, this man or his parents, that he was born blind? Jesus answered, neither this man sinned or his parents, but that the works of God should be made manifest in him. I must work the works of him that sent me while it is day. The night cometh, when no man can work. As long I am in the world, I am the light of the world. When he had spoken, he spat on the ground and made clay, and he anointed the blind man's eyes with clay. And he said unto him, Go and wash in the pool of Siloam, which is by interpretation sent. He went his way therefore and washed and came seeing. The neighbors therefore, and they which before he had seen him, that he was blind, they said, Is he not the man that sat there and begged? Some said, This is he. Others said, He is like. But he said, I am he. The guy did not matter. Baba tinotenda panzvimbo ino manera anotaura ikupenyu wedu shoko renyu rititsiure ritidzidzise retisimbise rekutigonesa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Mwari wakudzwe nekuda kweshoko rawo. Ndaitirwa zvakanaka mufundisi wataura nyaya yekumapostori. Zvakaoma. Kwandakanoparidza kuverenga kweBhaibheri. Kumapostori emagemenza. So takasvika namamazanza muno washezve sutu bvisai, butsu bvisai, gemenzi dirori, Bible isai mota ngachichi. But Mwari une chikonzero. Mwari une chikonzero. Ndakanzwa peace mandiri after ministering to them. Yeah. Why? Because isusu manje saleta kati ngwanisei. Bible ndogono ngesina kuribata but rakandibata zva. Yeah. So Kristu nongo shumi warakavhurwa kana rakavharwa. So ndakasiya mapostori vachiti Jesu wakanaka. Yeah. Jesus. Nyanda venga pano pane murume akaberekwa ribofu. Jesu paakaona murume uyu nevadzidzi vake pavakazviona kuti ari kuonekwa naJesu, vakava nemubvunzo. Ishe ndiani akatadza kuti murume uyu aberekwe riri bofu? Information iri kutsvakwa nevadzidzi to me iri unnecessary. Havasi kuda kutsvaga kuti chii chingaitwa kuti murume uyu aone. Vari kuda kutsvaga wokuhoblema nekunongedzera kuti sei pane problem. Pane kuti vari kufamba naJesu anova solution, answer. But you vari kutsvaga somebody to blame. While least vari kufamba nemhinduro. So hativablame zvakanyanya wai nokuti Jesu akavati I will make you fishers of men. So vari muprocess yemaking. They were still in the process of making. Saka ndoma era anokuitika wakana kuti process. Yeah. So Jesu wakaporesa murume nenzira yandidira zvakanaka kuyandidena kuti shumire vhesi. Ndiye Jesu wakati kuna blind Bartimaeus shinura chiona. Pasina chimwe chinhu chaitwa Bartimaeus ndobva aona. But paauya pane murume uyu apfira matepasi ndobva akanya ivhu. Bible harina kuti wakaisa mavhu kumeso verenga futi rati he anointed the man's eyes with clay. Harina kuti Jesu wakaisa mavhu, rati Jesu wakamuzodza nemavhu. Kwete kumuzora, kuzodza. Chirungu chati he anointed the man's eyes with clay. Saka ipapa panidendo kundiparidza kuti saka what is anointing?
Nokuti kana dhaga raiswa kumeso emunhu ane problem yekusaona. Nokuti chandinotoziva ndechekuti munhu chaangada haangade mavhu. Why? Nokuti mavhu achiswa kumeso hasi right. But Bible rati nzira iyoyi inotaura kuti kuzodzwa kwemunhu kuiswa problem pari kuda solution. Nokuti kuiswa madhaga mumeso iproblem. But Bible rati Jesu ari kuronga solution but achikanyanisa maproblems. So ndinofara kuti murume uyu haana kukomplena kuti ndiani ari kundiisa mavhu. Nokuti chaari kuda murume uyu kuona kwete kuiswa mavhu. Eshona inoti mavhu akapinda meso zvatoshorwa nemavhu. Ndaka ari kukanganisa kuona. Kureva kuti chakamakwa nemurume uyu kuti chisapinde meso ake ivhu. But Jesu ari kushanda nezvakamakwa. Zvobva zvanzi neBible anointing. Chisingafarirwe nemunhu wese mumeso ake ivhu. So Jesu ndokubva atora chisingafarirwe kuti agadzire zvinofarirwa. Saka uchiona kuti vazhinji mukunamata Mwari vakatoudza zodzo musituation yako but wakaritrita seproblem. Ivhu ichienda mumeso ebofu, ivhu rikaiswa mumeso idambudziko. Asi Bible rati Jesu achida kupedzera dambudziko rebofu akashanda nezvinhu zvinokonzera problem mumeso. But the Bible knows that he anointed. Anointing, it breaks yokes of bondage. Kana pana pandine anointing inenge problem. Naona vazhinji vachi resist anointing. Vazhinji vadu vari kutsvaka kuzodzwa, vari kutsvaka zodzo. But zodzo rikakanyaniswa neproblem unoziza. Unopedzisira wakutsvaka solution. Kwaisiri nokuti kwairi kune problem inova solution. Jesus. Revive. Ulingapedza kubirwa mari munyika wotamba raundi vanachokuvhara wona kuchechi mapashurwa mwana anokufumisa rapedza kupaidzwa rakadaro kobvanzi uyaimwisofari wozonoti vakunditorera shoma yasana unotiza futi. Let it giving e anointing to receive. Zvinhu zvinotapa nevanhu kuti Mwari tiitirei, Mwari akatanga kuzviita vanotiza. Hama dzangu meso maziso ari sensitive kuivhu. Chakamakwa nemunhu pakatosimuka chapupuri munhu anogovhara meso. Why? Anoziva kuti ivhu nemeso zviri sensitive hazvisi right. Handidi ivhu, handidi jecha meso mangu. But Jesu ndokubva uya nenzira inoti kune kumwe kuzodza kunofanana nedambudziko zvokuti ukasatendera Mwari kupedza dambudziko rako nekadambudziko kavari kukanyanisa unoramba upofu. Saka tine vazhinji vane makore nenguva refu asi asi Mwari wacho handoni ndanomatura zvinospita. Yet solution yezvinhu zvako yakavigwa muproblem yauri kutiza. Why? Nekuda kuti to you kuiswa mavhu, but to this man haana kuiswa mavhu, akaanointwa nemavhu. Akagona kuinterpreta kuti hakusi kuiswa ivhu ndokuzodzwa manje. Kuti when you are mature unogona kuinterpreta zvinhu kana uri mudiki. Saka vanhu vanodika kana ngabaiwa majekiseni muchipatara anochema, anogona kutonzvenga kana kutiza kuita kubatwa. But munhu mukuru anosvika paanoshura kudai ndabaiwa majekiseni. Why? Because munhu mukuru anoziva kuti jekiseni rinorapa, mudiki anoziva kuti rinobaya. So ugona kuinterpreta kunoita kuti ufarire solution kana kuti utize solution. Jesus. Ndiye Jesu wakati kuna blind Bartimaeus, receive your sight. Bartimaeus ndokubva aona. But pauya pane murume haasi kushanda neformula yekwa blind Bartimaeus. So tine vanhu vekuti vane formula havana revelation yezvida kuitwa naMwari muupenyu hwake.
Yes. Yeah. Yeah. Zvakanaka kunzwa testimony dzevanhu. But chaunofanirwa kuziva ndechekuti testimony inotiratidza kuti Mwari vachiri kuita zvinhu. But kuti vachaita nenzira iyoyo kwauri it's a mystery. Nokuti kune mumwe anongodzi receive your sight. Kune mumwe anonzi ayo notombokutoshora kushaka. Saka uyu kana akambonzwa kunzi hakuna akaiswa mavhu, anobata ruoko rwaJesu kuti hakuna Jesu akadaro. Pane pekuti Mwari vakataura chinonzwa vanhu vachiramba kuti hasi Mwari. Why? Because vane experience yekumupita kwaMwari kwaakaita nevamwe vanhu kusiriko kwaangaite naiwo. Ndo challenge inogona kuitika pachechi pakati pavanhu vakuru nevadiki. Vakuru vanoti chechi takabva nayo kure, vadiki vada kuenda nayo kure. So kune vasvika nevanoda kusimudzira. Because vakabva kure vane experience. Avachada kupika the revelation. Vanoresistwa vanomutanga nhasi mubhaibheri pakamborambidzwa vana vadiki kuenda kuna Jesu. Kwete mabhishopu. Pane mabhishopu paakabhoingana netuvana. Bhaibheri. Jesu akati vana vauye kunoti vaitorambidzwa namaPita vana. Munamato umwe munhu ndokuti Mwari situation yangu ine makore ngaigadziriswe. Mwari wobva vatuma muranda wavo nemavhu. Unobva ati aiwa muna mudani wamunhu washe aiwa amunavo aiwa makutondikanganisa. Why? Because mavhu ari sensitive kumeso, mari iri sensitive kumunhu anoishaya. Ukatoda kuparidza zvemari kumunhu anoshaya mari anototi ndanotsvaga ini nani. Ndava kutadza kuinterpreta kuti mavhu ari sensitive kumeso. Vari kugadzira kuti kofurigwa nekuona nhasi. Dai Mwari vachipa kukura tava nerevelation. Tiregere kutiza patinofanirwa kupona. Tiregere kuresista solution yaunzwa naMwari muupenyu hwedu. Tiregere kufunga nekufunga kwenyama, but tive nepfungwa yemweya. Tive neziso remweya. Tive nekuona muri different. Nokuti pano murume uyu aiswa mavhu mumeso. Haana kucomplain, haana kuchema, haana kuresista. Why? Nekuti Bible writes Jesus anointed this man's eyes with mud. Apedza kuiswa mavhu ndobva apiwa assignment nokutumwa. Enda unogeza kurwizi Siloam. Ipapa ndopavaudira kuti he mentioned the name of the river. Which means not every river is assigned for a situation. Nzizi dzakawanda. But Jesu ari kuti iwewe situation yako inoda rwizi runonzi Siloam. Kureva kuti ndikakuisa mavhu unogona kutotsvaka mvura iri close. Ngwarira kuenda padhuze pasina solution. Uchitya kuenda kure kunopedza upofu hwako. Nokuti kana vanhu mature, they don't see distance, they see solution. Saka azvishamisa munhu achigwakura chona nemwe chechiri kure. Ndochinetsika kuti vachikuru dzakazara, hakusina kuzara kwadzo. Upofu unopera here kana ndageza. Ndomba medically zvinomboitika kuti ukarwara unonzi aenda pachipatara unombozi atishatswewa aitwaona mugawani. Zvese zvipatara but vane kuunderstand ana chiremba kuti pana paanofa. Vatakaita mugawani anogona kurarama. Medically, naturally, tinozvitenda. Spiritually, manje kuti aiwa dziri padhuze idzodzo kwese kuna Mwari. Vhururu. Dzese nzizi dzine mvura but dzinopedza upofu hwako. Revelation. Kuti kwese kuna Mwari, statement yevanhu vasati vamachuwa. Ichopani kwese kuna Mwari, but hakusi kwese Mwari kwaanoita zvinhu. Kana kwese kuna Mwari sei Mwari ati kuna Abhurahamu mubva uko. Uye kugomo randichakuratidza. Iyo nyika ine makomo unzi pane randichakuratidza. Kureva kuti one of the mountains. Which means handidi kuita newe pamakomo ese. But ndine gomo riri assigned for you. Okay, I'll download this way. Genesis 22:14. You know, Abraham named the place Jehovah Jireh, meaning on this mountain
God provides. Even nobody missed no what's going But Jehovah Jireh, he was not naming God. Genesis 22:14. Abraham wakatumidza gomo kuti Jehovah Jireh zvichireva kuti pagomo rino Mwari unopa. Nekuti haisi nyaya Mwari anopa, inyaya Mwari anopa pane gomo ripi. Abraham anamutumira Jehovah Jireh. He did not name God. He named the place. Yes. Jesus. Why? Because place in Enyaya. Moriah is a mountainous place. Yeah. Thank God I was in Israel about 3 months ago now. I see when he played in the land of Moriah in the Makoma Kawanda. So Genesis 22, verse Moriah 3. At one of the mountains, which means it's a mountainous place. All right. Yeah. So, usienda unogeza mslomo, utorivangere kuti usatrusted zimwe mvura. Sure unogona kugeza basiri memba kwa ukachena but kuona ndina sure. Why? Because kune reason he assigned concerning your issue. Yeah. Thank you, Jesus. Because all the roots are borrowed while to more. For 10 years, that's no one. Being of like a family with America, no one. Akazouya kubetele magaro wana boaz akawene mwana. Yeah. But we patch I see nyayo kutabeleke. Abro. Ukasazima kuna boaz. Unachekela kusina mwana. Jesus unotaura pamusoro pezita reRwizi. Jesus. That's why Naaman achida kuporeswa aenda kuSamaria. Anoti na Elisha enda unogeza kuJorodhani. Naaman otaiwa kwanino kuDamasiko kune nzizi zhinji wani. Chaari kufunga iyi ari kufunga pamusoro pemvura. Gamba uyeze prophet ari kutakatarisa Jorodhani. Ari kuona Johani aina Jesu ndenga richivhurika. Kuti ndikutaura pamusoro paJesu kwete mvura. Nokuti nzizi dzeDamasiko hadzina Kristu wandiri kuona. Bati ndikatarisa Jorodhani ndiri kuona mwanakomana waMwari achibhabhatidzwa. Kureva kuti vanhu vanoona mvura mumwe achiona Kristu pamvura. Jesus. So Jesu unoti aenda akonogeza kuSilomo. Kureva kuti ndatokuudza kwekuenda usatiravi zvakagura dziri padhuze. Kana anoda kuitira favor kuti matosvara hei pano. Vaudza kuti help me not for now. Varira kubatsirwa nevanhu vasina kutumwa naMwari kubatsira upenyu hwako. Nokuti kunoningwa rubatsiro rwokusika upofu. Vanokugeza maziso vasiwo usingaone futi. Vaudza kuti thank you nemvura yenyu but kune kwandanzi naShe. Vakati yaiti kupindira pasera kuti kuna matakakanaka but kune kwandanzi naShe. Why? Nokuti ndine situation iri kuda the kind of anointing yepaSilomo. Isingandisiye ndakangochena but ndamunhu anotoona. So Jesu wakatuma bofu. So challenging. Kuti vadzidzi vake akubate maoko endai nayo. He was sent. Iye kwakubvuma kutumwa asingaoni. Panatanga kuerenga pamusoro pacho Jesu angataura kuti I'm the light of the world. So ndadiscover kuti chiri kunzi light ndo chinoita kuti munhu aone. Because magetsi akaenda even une masomo aungaoni. Why chinoita kuti ugone kuona is light. So Jesu bati I am the light murume yazvinzwa Jesu achitaura. Kuti handina chimwe chichamutadzisa nokuti kana ari light asinzorasika. So murume akatumwa ndokubva aenda kundogeza kuSilomo. Chaari kufarira kuziva amutuma. Nzizi yaari kuenda anoiziva ndosaka asina kubvunza kuti Silomo iri kuda. Unoti aimboendako.
anotokuzadzi Mulungu akambogezapo. But pese paaigeza airamba ari off. Why? Because aigeza from his own understanding. Yeah. But today I will not gaze and he is sent by Jesus. Jesus ngaine effect changer. Nokuti pane pawa kutsaya business uri wega pana mari yakabuda. Vanhu vakutombozvitsaya wana Jesu wacho. Unozara kuti vadzidzi vairarama nekuti vakabata wewe tengesi. Yes. Pakauya Jesu mlife mawo vakamutuma futi kunobata wewe. Peter akadzika unobata wewe tinobata mtembetembeni. Haana kuzokubata wewe uye nayo titengese. Andokabata wewe uvhure mukanwa inobhadhara yega. There's a difference. Haana kunotsvaga customer buyer. Only ndoenda buyer buyer food. Neighbor umboti padisi. Kana hoya igadzire mari ya. Kuti mari kuna akairasa muvhuro. Ere mususpecta John. Iyo kuti mwari vati ichachakati wakwenda kusipo zvinorasa mari. Church is way. Situation yako mwari nayo vakairapa kudhara. But the problem wakatreat solution is a problem. Nokuti ungosunguziva kutaura newe kuti ndiyani. Munhu nje akamisa mavhu kumeso kokota. Anotoshora. But kanari Jesu fara nokuti ane nyaya dzari kugadzira. Nyika ikakutorera popota vanokubira. But kanari mwari wauri kupa akatendeka ane nyaya dzari kugadzira. So nyaya insensitive kumunanga broker inyaya giving. Anona madhaka zveshe. Ayazona chechi yatanga vakomana. Mavuka. Shoma yasara yonzunza futi nyozonoti ando mavu manje. Vanozwisisa munhu anotoshorwa munhu anoona. So kufureswa mavu kumesiyoita tisa complain rinoziva chinhu. Ine mavu uye ndisina vazagara akafanana. Saka ndifana kucomplain. Shoma yawina yokaunza kuna mwari tinoita kuti uregere kucomplain neishi. Usati waunza. Shoma. Haikwani. Aunza wachicha lotita waromba kutenda mari dzedu. Asi wakauya uri meni. Kana kuti chechi kuita murombo uye uri mbinga. Wakadini mbopopota usinongondipa shoma chii. Usati wabvisa. Chakambokutorera kuti urarame life yeshoma chii. Modipa. Revai muwashi. Church means way. Mavu has right. But Jesu anomboshanda nawo. Ndo akakanya mavu akaisa mese munhu. Saka murume uyu apiwa the reason yekuendera kumvura. Nokuti akanzi ngoenda asina mavu. The reason to go. Anoti atogeza kusendi tori right taura zvimweshe. Saka Jesu ari kuti ndakukupa a reason. Enda unogeza kuSiloam. Saka inini I love statement yekuti Jesu last pastor. That's true. But I don't get a breakdown panoti Jesu. Nokuti mukadzi ave the issue of blood haana kubata Jesu akabata hembe. But Jesu ndobva ati pana andibata. Jesu haana kuti pana abata hembe yangu. Anoti pana andibata. Yet the Bible knows she touched the hem of his garment, not him the person, but the hem of the garment. But Jesu haati pana andibata hembe. Anoti pana andibata. Kuti Jesu pachake ane my extension. Ekuti unogona kumupotsa as a person, but umubata as a cloth. Receive as a person. Nokuti kana mukadzi asina kubata Jesu as a person, haafanira kuwana zvimuna Jesu nokuti apotsa. But paabata hembe Jesu ari kuti ndanzwa simba richibuda mandiri. Kureva kuti kune area dzaunogona kuwana simba raMwari, but wabata the extension of God. So Jesu paari kutuma munhu kuti enda kuSiloam. Bible rinoti izwi rekuti Siloam rikainterpretwa rinoreva kuti to be sent kana kuti kutumwa. Inabva kuti Jesu ari kuti kudii? Ini ndakatumwa naBaba, but ndine wandakazotumawo futi.
ukapotsana newandakatuma even wasangana neni ndinongokuzorera futi iko idandati murume aikarongora kanaka aona mna Jesu watu chai Jesu nobvatai watoto kutuma kumwe futi why because kurusi manda kuti uende silomo zvinora kuti kutumwa ini ndofunda katumwa nababa but baba vakandituma ndinova selfish ndine vandakashunza kuti ndibatsirane basa ndivatume saka iwe uchienda unogeza kusilomo kureva kuti wasangana neni akatumwa nababa but akatumwa nababa ane vaakatumwawo futi kuti vadzire situation yako saka pane pamwe kuti mwari wacho muzhinji unaye badasiti inyaya yekuti kwaanoda kuti uenda usikuenda uramba ukamira pai zviri pachena nabhabho racho murume akadzoka achiona zvinoreva kuti paanga aina Jesu akaramba asingaoni Jesu unaye muzhinji pane zvisiri kuvhurika zvanzi akaenda akanogeza akadzoka achiona zvorati paanga aina Jesu zvese zvaitwa akaramba ine problem iye aina Jesu kusvika aenda kwanzi naJesu enda kwaari kunzi enda kwakaita sei inzizi inonzi silomo inoreva kuti kutumwa so Jesu ari kuti ukaignora ndakatuma nenyuwo futi ndinomira newe ine problem madzika haino zvinamatira mwari wangu munhu andakasangana mwari wacho anoti haugone kudaidini kana wakavenga munhu bhuku raGenesis rinoti nhamo yakatanga kuonekwa ine munhu naMwari yaiva nhamo yemunhu asina munhu kwete munhu asina Mwari Mwari vakati kudii kuna Adamu it's not good for a man to be alone yet God was with men but God was still worried for men because man was lacking men yet he was with God Mwari vakasvika pamunzwira tsitsi munhu wavainaye nokuti haana munhu kwete kuti haana Mwari ashota munhu saka Mwari vatomuzvira tsitsi pashaya munhu zvingapa zvifambire ivo Mwari varipo vakadi kuti kana unendi zvevamwana zvinandibasare sakataiwa I'm very sorry problem yako yakuda munhu Why? Because the prophetic word yakanzi naMwari be fruitful, multiply. Even Adam asina kuita sin ari munhu asirious pakunamata haitiki kusvika mudzimai hapana multiplication kusvika ane mukadzi saka Mwari pavakadzoka vakati there is a prophetic word hanging ende iroro harigadzirike kusvika wane munhu nyangwe uine so pane pamwe pekuti pamusoro peupenyu hwako pane a prophetic word riri hanging what is missing somebody ende munhu iyeyo manje zita rake mukadzi waakapiwa zita rake rekutanga akanzi helper kwete Eve problem yako urikuona Eve kwete helper urikuona mfundisi kwete helper urikuona bishop kwete helper zita rake hasi Eva aiva akatozopiwa time rake chaiva nonzi naMwari suitable helper kureva kuti Mwari vachipa munhu vari kumupa helper ivo Mwari vari mubatsiri but vanoti manje ukashaya mumwe mubatsiri nyangwe ini ndiripo chechi handisi kukudzidzisai kunamata munhu but ndinoda kudzidzisai kuti kunamata kune chekuita nevanhu example iye Jesu pachake he became man kuratidza nyaya chekuda munhu Mwari akapedzisira munhu he was the word became flesh kureva kuti akanyatsoona ndikaramba ndiri Mwari munhu hatibatsiriki vari Mwari havaigona kuenda pamuchinjikwa but pavakava munhu ndiye akaenda pacross kuda kuti nyaya yako ikashota munhu Mwari he became man to help men vanhu varumwa nenyoka murenje vanhu vati kuna Mozisi taurira Mwari wako adzinge nyoka pakati pedu Mwari vakati kuna Mozisi gadzira imwe solution pane painofanana neproblem munhu anonzwa Mwari ane problem yekuti anogona kugadzira problem kuti vanobude muproblem vanhu vainei vakati Mozisi ngaataure naMwari Mwari vabvise nyoka ndoengai the only way out yevanhu kuti vapone
Manje Moses anonzwa Mwari kudarika vanhu. Mwari ndobva ati kuna Moses, tiri kudiwa apa anorumwa nenyoka. Chigadzira imwe nyoka. Imagine asati aigadzira angodzoka nevhangeri kuvanhu kuti Mwari vati ndigadzire imwe. Unotora kuti uyo haachanamata vanhu. Haachanzwa Mwari Moses, chagaito bishop uyo haachanzwa Mwari uyo. Kune solution yakafana neproblem. And izvezvi uri busy kutiza solution nokuti uri kuifananidza neproblem. Hausi kuona chaMwari. Tine nzira dzatinofunga dai Mwari atibatsira nenzira iyi. Taurira Mwari abvise nyoka pakati pedu. Yet vanhu ndovari murenjera. Azoti ari kumarengo kumwe ndiani nyoka here kana kuti vanhu. Vanhu vari musango voda kuti nyoka dziri kutaura. Sanitize yavo. Ari kumarengo kumwe munhu kana. Church this way. Pana ane upofu wake pano nasi. Ane nguva, ane mati wanzwa. But Mwari pani baba kutaura neyo kuti ite chakati. Enda kusiro. Lokuti paakaiswa mavhu kumeso, he was anointed Messiah. Akaenda ndobva andogeza. Mundizisilomo. Kugeza kureva kuti ivhu riri mumeso rakasara mumvura. Kune zvaakanosiya kuna akatumwa. Alright. Unizvika? Mavhu. Saka ndinotoshora vanhu. Yaradzika. Dai Mwari atibatsira takura tinyatsodzvinzwa. Enda undogeza. Kugeza kuroti ari kundobvisa zvaiswa naJesu paari. Mavhu achienda mumvura. Mwari vane zvawakakupa. Vakasi zvako. Zvikaramba zviri unoramba uri bofu. Mwari vane tsika yekukupa zvinhu zvevanhu. Iwe unozva kuti zvinhu zvinonzi zvako hausiriwo unazvo kusvika waona mumwe munhu. Wese mukomana ari pano une vana, but vanenge vahombofa kwavawana because vane mumwe munhu. Hauna kuzvinzwa. Ukawana munhu iye ndopa uchawana vana vako. Vasikana vako unondifamba vane vana vevanhu. Aoneka nani ndugu wanobvunza kuti ndeyangu. Vane zvinhu zvevanhu. Enda kusilo unogeza. Kuti akaenda ari bofu. Rwendo rwebofu runotiremei. Haisi rwendo ruri easy. Why? Anoshandisa filimu makumu. Achibvunza kuti ndasvika here ndiko here. Rwendo rwacho runotiremei. But kune maresults akanaka. Nature yedu manje tinoda zvisingareme. Wese akafoira kutora itoda kupasa nekutamba kwese iko. Hadi kuzvionesera kuti averenga hada zvingogara zvakangopfara sei. Zvinenge zvatiomei, zvinenge zviri kutinetsei, but ukaziva the end result. Bible says Jesus endured the cross. Why? Because aiziva the glory in after. Ukaziva zvida kuitwa naMwari pazvinhu zvauri kunzi ita, you do it with joy. Kusaziva ndoona kuti tisaite. Mwari pavakandidana, dai vakandionesa zvaiva kumberi, ndaigona kuita tichimhanya. But pandakazviona ndopandakasi Mwari vanga vakaronga apo mwana. Zvese izvaka zvirimo mukushumira ivhangeri yavo. Pane panenzwa kunetsa nekuora mwoyo. Gamba dainetera dzimwe nyaya dzakandinakira. Rwendo rwebofu runorwadza. Saka toona munhu kana kunzi ave qualified doctor, it takes years. Ari kuuniversity achitastada achiverenga, it takes years. Yeti kataite komunzi dhoku kanonakidza. But it takes years. But kune shortcut anyway. Ngasaendawo kuuniversity
Unono train nenganga. After 1 week, akora. But when it's done, unono pafuti. Unono which doctor muvunze chiremba. Why you want to know my polio? 1 week. Ukaziva kutalisa mavumeso ndiani. You won't complain. Vazhinji vedu mavha takaiswa takatoma visa tikatiza. Takatomubata ruoko tikatusadaro. Why what in its experience atakaudzwa. Kunzi aiona achimuporesa blind vachika saka kuti CVSI ndokubva apora. Tese ari mapofu. But the process is different. Yes. Izvezvi wakatoona kare. But nzira yakashandiswa haina kuitira zvakanaka. Waibodati ndinamatire zvakanaka kubatwa musoro. Vachakanakisa kubatwa mukati memusoro. Nokuti Mwari unoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Pane zvinoda kuitwa. Mavumeso ari sensitive. Kusvika wakutenda vhangeri riri sensitive. Ukazopindira Mwari nyangwe richibohwa sei chirwadza sei rine zvinhu zvangu. Ukaziva kuti ndiMwari ari kuita zvinhu nyangwe zvikaita sekunge zvinorwadza zvinobohwa unongoziva kuti akatendeka. There is something good chinobuda pazvinhu. Ndakadai vanhu vachitanga sinoita madzimai akanika icho chinowana. Icho kwaunonzwa madzimai achitibereka kunorwadza but havasiye. Bereka unorwadza achipusha zvacho. Iwe zvirwadza ngokungomira. Ani mwana wachisize but hachinje statement. Kunorwadza. Mom 6 kunorwadza sky. Sava ni motivator. Vakaziva the joy yekuva une mwana wacho inodarika the pain yekunema. Rwendo rwebofu runotoda munhu ari mature. Anoziva kuti Mwari vari kuziva zvavari kuita. Inoona started ministering ndaifamba netsoka kubva mutauni about 13 km kwanzi kuwadzana chipinda mutauni kuna first munoparidza. Rwendo rwacho rwaibohwa rwairwadza vanhu vaidiona vane zvavaitaura. Vanhu vane zvavaitaura but mazuva ano vakachinja zvekutaura. Unodzoka wakuona chete. Ukatendera Mwari haurambori bofu kunepa. Ukatendera izwi raJehovha haurambori bofu. Pane shanduko inoitika bedzi. Vaita vasati munhu achifamba. Mazuva ano unoona ndichidhiraivha. Tinochinja mafambiro. Haudzoke uchifamba. Kana uri bofu ukaenda kusilomu unodzoka wakuona. Madenga akavateerera ndichiri kungofamba. Vandakaziva kuti kana ari Mwari wataura ndichafamba but kana ndakudzoka aiwa pane chandinosangana nacho. Tine vanhu vakapiwa assignment but inoita kuti aregere kuti atackle the assignment anonzwa kuti vanhu vari kuti kudii. Iye anotozvita kusvika zvinhu zvanyatsorongeka nozvinyasoita kana zvakadai so hazvinyatsobuda mushe. Ane tsika yekutumba nemapofu. Haati kuona ndikutume. Anoti tumika uone. Izvo chizvo wakamirira. Akaronga kare but problem hautumike. Ende une chikonzero chiri pachena. Ishe ndikaona mutitume. Iya kutitumika uone. Leo watanga kuona mdala. But wakamirira kuona kuti uzotumwa. Siada kumtuma kuti udzoke wakuona. Dai Mwari atiwanira nyasha. Sei mukuresista solution yakaudzwa naMwari muupenyu. Luke 17:11 varume 10 vakati maperembudzi pavakati tinzwa ngoni mwanakomana waDhavhidha Jesu anati receive your healing. Vanga vari in need of healing. Jesu akati kudii? Go and show yourself to the priests. Bible wrote on their way. Vari munzira vakazviona kuti vapora. Chakavaporesa kutumika vane problem.
Solution ikaipa mafu. Vazhinji naona vanofara mapofu. Yes. Why? Because achingorisa mafu chimutotaka kutopopota. Ndiani hakuna Jesu akadaro. Kwa uone unofana kuti Jesu akakuda kuti hakuna. Jesu nomziva. Lakini akanzichiona wani paini mavhani makirei. Vanhu maybe vane picture tinofunga akaisa gently zviri soft. Ayo, mavha akangoenda muziso anokuboha. Wega kuti Jesu ari kuzviita ndiani? Mavha akaenda maziso haiti zvakanaka. But kuna akanzwa kuitirwa zvakanaka nemavha aJesu. Assignment, basa, zvaunonzi naMwari ita, zvinobohwa naturally, spiritually, zvine blessing inotyisa. Wakatomira kuti vachamunamatira vachadhikera gamba, healing yako, blessing yako, iri hidden muassignment. Vanhu vanofarira Mwari waRuth akaita kuti arorwe naBoaz. Secret hombe, Boaz haana kuvimba Ruth maraini. Boaz akaona Ruth kumunda achishanda. Pane pamwe kuti kushanda kwako kune murume. Musikana akawanikwa ari mumunda achishanda. Mukadzi waIsaac Rebecca akapa ngamera 10 mvura. Iwe kupa munhu mvura kunotonetsa. Kuna akadarika level yekupa vanhu akatopa nemabhonge munhu. Giving iri kuitwa kungopa mvura ndokubva apiwa marriage yake. Law of exchange yekingdom iri very serious now. Same with Moses. Moses ukatisesa nyaya yake haana kuroora shandisa mari. Akaroora nefight. Akaona vanasikana vachichera mvura vachidziviswa ndokubva apindira akavarwira. Vanasikana vaJetro vakumba ndokubva vanhu nababa poinda kukasika kuti kune murume atibatsira zvamutorei. Ndokuroora kwakaita Moses. Akaroora nezvibhakera. Imwe mberi chinoda zvibhakera. Asi zvaita kuti aigiro nyaya yeBhoazi asisati dzakatisama dzake. Ende paarubva kuIjipiti atotiza nyaya yekunzi tinoda kutengesa kuna Faro. Atiza nokuti ane fight akabata. Kune kuti aigona kupinda neta kuitira vanhu zvakanaka pane chaturikwana in10. Varikuriswa patsima ndabasa nawo. Don't lose heart in doing good. Paunoneta ndopanemereka. Kufight dzawabata dzisiri dzayo. Dzinangokuonesa moyo chete unosvika pane zvako kunzwe kuneta. Assignment. Pane mufundisi Luke chapter 1. Ngaraiti Zakaria baba John the Baptist. Zvanzi juti rakwana rekubhera incense paaltar. Ngirozi Gabriel akauya akamira ku right side. Akati Mwari vanzwa munamato wako. Yet the man was not praying. He was offering. Burning anochema. Zakaria akwegura asina mwana mukadzi wake Elizabeth. Nguva yakwana yekuti apinde muofisi Hall of the Holies. Abhere yeti hasuzwa kuti opportunity yawaniswa nedenga yekuti agone kupawo Mwari. But iye asangana naMwari anoti aiwa ashigoni. Blessing ikavigwa muservice, ikavigwa muassignment. A lot of people will miss it. Munasvika kuzobuda church haina power. Tapira makora kwanda vane namatira vadeclare hapana chikuita. Gamba musiloma musukero. Kune blessing inolidwa mukuita zvinhu. Ndakudza nyaya kuti zvakandakaenda. Kunodhura. I was not the one akabhadhara. Chakaitika ndechekuti pandinominista kuna first ndinobroadcasta live on Facebook. So kune mudzimai wekuIreland akawacha tichiparidza. Ndokubva angoti this man is doing good. Ndokubva andifonera. Timakuenda kuIsrael ndikatavira I want you to go send a passport number. Just like that. And now when I end up to the Israel, I was offering the service unto the Lord. Israel yakavigwa unomira paroti zvingoti Jesu akanaka. Saka nzori kuroti kwako unoenda rini. Zvimwe zvinhu zvauri kutsvaga zviwanikwa kubatwa musoro.
zvakaigwa assignment. Mumwe nemumwe munhu ane assignment yaakapiwa naMwari. Ane slow kwaanofanirwa kuenda. Ane zvinhu zvaanofanirwa kuita. Wega unozvidzwa iwewe. But pane chinokurizisa kuti aiwa. Namata ako bata hawo kusatambiro. Vanokwanisa zvese chauka kana vakaenda isiyana naye. Iwe ngona mata chete. Pese wakaipa pane favor yako. Ane nawo. Munoziva kuti mukadzi ainzi Rahabu aigara muJeriko. Aitonzi chifeve. Munhu kuti ukwanifara kuti chifeve. Inauye kuti mumba make munopinda vanhu vakasiyana siyana. But then akapinda tumwa spy atumwa naJoshua. That's the king of Jericho. Akatuma vanhu kuna Rahabu kuti buritsa varume vapinda imomo. Iyo mumba nechifeve munoboyikana sei mukapinda varume. Anditi kuti Rahabu chifeve iye kuti varume vaingopinda every day. But pakapinda vanochinja life yake. Mambo akanyumwa kuti uba usizvoufeve uya breaking mumanje. Saka uchiona zvisina basa Satani anokusiya uchiita. But zvinochinja upenyu ane vanhu vaanotuma. Ane message yaanotuma munzeve dzako. Ndinoshaya kuti Rahabu vanoti akaviga vanhu. SaDavid anoti shoko renyu ndakariviga. Chinoita kuti shoko rivigwe rinotapwa. Randiri kuparidza rinotapwa rikapinda mauri rinoterwa. Kutanga chiparidzo zvake patikubarira apa. Rinoterwa randiri kuparidza. Saka ndinoona kuti kana rapinda mauri warinzwa kuti nderamwari rinorigwa. Rahabu kana chiri chifeve. Mungave chifeve mukapinda varume vanotofeve wacho. Mambo vane problem ineina. But zvanzi pakapinda maspai. Vakanyatsonzvera. Osa zvinhu zvemuya zvinopikwa muspirit. Kuti auya usoufeve breakthrough. Saka ndipani paanotoziva kuti zvimwe zvese aita but izvi akaviga manje zvinochinja upenyu hwake izvi. Zvimwe zvese mutendere yaite gaimbe, gatambe, gadi, kana yagivi gaine toilet. Wokuzviposa akangopa chete. Osa kune mashoko anoenda unotonzwa kuti Church, kune imwe blessing yakarigwa muassignment mukuudzwa zvekuita muita saizvozvo. Anointing chayakanakira inoziva pane problem. Anenge mapiritsi kana une headache kana une pain killer haufaniri kutanga waudza zvamuri moswera mudumbu ndokune problem. System yako inoresponda. Ukanwa mapiritsi chero chiri chigumwe chiri kurwadza chinonyarara. Piritsi pain killer inoziva kuti kana tamwiwa rabasa redu kutsvaga chakamwiwa. So anointing yaJehovah inoziva dambudziko rako. So when you tap into the anointing, it addresses your situation. That's why you have the issue of blood. I don't in the issue of blood. I'm not trying to know it's I can go back and I can back at this. Anointing knows. So what anointing leader say? Kupida assignment. He was anointed and sent. Everybody saying for Israel. Satani zvanokuvumira kuita sopa chechi. Zvine pundutso muupenyu hwako. Ari. Judas akati ndingofamba naJesu. Pana Jesu anga alipo. Paenda Jesu anga alipo. Kati shiro yake. Why? Icho chakaita kuti vanhu vaende kuna Judas tokupa mari utiratidze Jesu. Kurati vanga vachiita research kuti pavadzidzi vese uyo anotsvaga maruva. Ivo unoti vanhu vaiprofita Judas anoda zvemari. Zvinooneka kuti pavadzidzi vese vari serious batsana vanotera nyaya yemari. Ava mukavapa 50 anochibuda chiprogramu ichi. Wenchina inotoziva kuti sei uri pano. Dambudziko unotozikanwa seantoziva kuti ukaunda kuita chinotsvaka solution paproblem.
kune masipaya anotuma so. Anzi vanhu vakatumwa mumba marapu kuti varume vapinde mumugava bude. Kubva rini muchidzinga varume mumba mechifemo? Kuti ona kutonzi chifemo unoti maimuregera achizviita every day. Vatinda nhasi mune mweya kuti ngavabude. Mweya ichina yakanyumwa kuti akomana tinoparara but uyanorarama. Ende ndo zvakatoitika. Vanhu vese vakaparara mujeriko but Rahabhu wakararama. Why? Nokuti wakagona kuprotecta zvaMwari. Hama dzangu, Mwari uyu kingdom ine principles. So this is one of the key. Chimwe chinhu chokuti ukaita unogona kusangana nezvinhu wakadinamatira makore makawanda. Chibatwa musoro uchiita zvipo chotsaneta. Kingdom ine makeys. You have one key, keys. Peter means I give you the keys of the kingdom. Kuti ine madoors akawanda akasiyana siyana. Pana anowana breakthrough yake muassignment. Kungopinda murodhi vanzi endai munoratidza kumapriest, kungopinda murodhi vatopora. Pasina kunonzi receive your healing. But the assignment yakagona kunounlocka. Dai Mwari vatibatsira. Murume anonzi Naamani, healing yake yakauya musi waakachinja nature. He was a commander. But chakaita kuti azopora, he was commanded by a servant girl. Kuda kuti akava humble to a level yekuti ari commander. Anga akunzwawo nevamwe. Wati ndiende kupi amutoro ma instructions kune vamwe. Akaenda kuSamaria akapora. Upofu wako unenge unechekuita nemavhu. Don't resist mavaya. Ayo anointing haasi mavhu. Sabaibo rinondidzidzisa kuti imwe yacho yaunonge problem itori part of the anointing to help you. Mavhu ari sensitive kumeso. But mavhu akabatwa naJesu anogadzirisa dambudziko remeso. Because anenge atakura the anointing. So anointing iri presence. But to attract the anointing, to activate the anointing kuti kushandire, ndozvoda kuzikanwa. Pano patiri panotodarika mawaves eDSTV. Pane bhora rokutotambwa mumhepo, pane zvikunenge goes. But hatizvioni nokuti hatina dhishi yekuchuna kuti tibate zviri pano. Kwete zviri kure zviri pano. So anointing inenge masaisai eDS. Panotodarika dzimba michato pauri pa. Panongoshaikwa chinongotora kuti kana mukadzi akabata Jesu akaporeswa, Judas aifamba naJesu, but akafa achikomita suicide. Iye Jesu achinzi life, pana akaluza life achifamba nalife. Kini kuchikoro kwandakafoira mwangu wakapasa. Saka zviri pachena kuti manotsi ataipiwa angari right, but aisvikira pasiri right. Amigoni kunyepera vabereki, amigoni kunyepera. Because aitogara pasaidi pamba, akaita ma-A6. Practice aitopiwa zvema-A, indikazvisa kuma-D. Ini ndakasamba D. Church, the anointing is present. We need the knowledge of the kingdom to make the anointing work for your life. I want us to pray. Kuti Mwari, ndipei moyo wokuti ndigone kunyatsonzwa kuende kuita the assignment yamakada kuti ndiite. Tese atiparidze, tese atiimbe, tese atiite zvakafanana, but takafanana kuti tine zvatofanwa kuita. Chaka Mwari chaanoda kuti uite. Chaka Mwari chaanoda kuti uite. Why? Nokuti chavanoda kuti uite chinenge mavhu, chinenge chinotoshora, chinorwadza, chinopedza ukofu. Wangu wakapedzwa neassignment yairwadza yaisekwa nevanhu maraini. But nhasi they celebrate me. Vaiseka uchifamba netsonga chinoparidza kuti dzoka usina kana bhutsu yekupfeka. Pana ndiri mukutoshorwa nemavhu anga akazara anointing. Today they celebrate me, the same people. Why? Nokuti ndakazvirovedzera kuti mavhaya yangu ari aJesu
I still resist her. Don't resist the anointing. I want us to pray. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Thank you for the message. And thank you for the anointing. Every blindness, upofu wakabata pa mali zake, upofu wakabata pa wanano yake, upofu wakabata pa utano wake. Baba, in the opening of the heart, may the river Siloam begin to flow and cleanse your people. Baba, the without resist we go shino. Kurangayere meso gachenes. But the name God is so utera wese. Baba, the without the anointing, kuzota. May the anointing cleanse your people this night. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May we raise our hands. I need to make a declaration. Father, I decree and I declare every blindness upofuwesi manerano Messiah mwani ndakutawula kuzonza pamusoro pawo ndakutawula kuzonza pamusoro pe Messiah mwani upofu uri pamari dzake upofu uri pamuchato wake upofu uri pane zvaanobata. May the river Siloam begin to flow. Resisilo rwavakatuma Mwari kuzodza kwavakaisa pamuranda wenyu, kuzodza kwavakaisa panzvimbo ino Mwari. Ndakutaura kuyerera kwemvura yepaSiloam. Upofu wese ndinourayira. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every blindness, I release the anointing. I release the grace. Every demonic influence yakakonzera upofu pane zvaanoshuvira nekutsvaka ndinotaura kuzodza ngakuyerere manerano kuzodza ngakuyerere paupenyu hwake in the mighty name of Jesus. Father, we thank you, we give you glory, we give you honor. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Amen. Seated. God bless you. I need to challenge you, church, as we take our time to give unto the Lord. It's a challenge. This month, the economy is not good, things are not okay. But our God is so faithful. I challenge you to visit the pool of Siloam.